zuva iri chechi yomweya. Haleluya. Iye akatituma akati regai kuenda mega, ringirai paJerusarema kusvika mweya mutsvene asvika. Kuti kana mofamba mufambe naye, mufambe nesimba risina kujairika, kunyange nemweya yetsvina ikuzwei nokuti ndiri yenyu muri mumviri mweya. Haleluya. Shoko raMwari rinobva rati vanofamba nemweya ndivo vana vaMwari. Haleluya. Uyo unokohwa unorima zvomweya unokohwa zvomweya, unorima zvenyama unokohwa kuora. Mangwanani kusvika patinokunamata sekeke tiri mumweya umwe chete, chakumbira present worship itiimbire tisvike patinongoti mweya mutsvene waMwari, burukai muzviratidze, mubate basa renyu saMwari, zvioneke tiregere kufamba tiri toga. Muzita raJesu, amen. Yeah.
mangwanani ano tiri mumweya uno chetewo takambosvika patinofarira sheva irugare changamire uzere nenyasha vamwe vanomuti chamahaka simbi inorodza dzimwe simbi yemutana wakareka chakamira kudaro regai tiomberere praise and worship ichitora zvigaro zvayo. Haleluya. Kana paine vasinawo kuona zvandaona dai kuri kwedu kumusha praise and worship yakutoda kaopenera kuruseti chaiko chaiko nekuti inenge ichirova nenyika ichizvinzwa kuti kuna Mwari akakodzera kutambirwa nokufarirwa. Haleluya. Mangwanani ano regai tichakamira kudai tisvike patinogamuchira vanhu vaMwari. Haleluya. Gamuchira mufundisi pamwe chete naamai muzita raJesu. Haleluya. Chikonzero chatirinyanya kufarira kuti tigamuchire vanhu vaMwari ndechekuti vakasacrifice zvakawanda. Haleluya. Vamwe vakati hatiri kuenda kuchechi nekuti hatizowani access yemabhebhi. Haleluya. Vamwe vakati tikaenda kuchechi hatizogoni kunatsa kudya mari yedu zvakanaka. Haleluya. Asi toda kuti svike patinongogamuchira munhu waMwari akasacrifice zvose akati kana ndirini nehuni yangu ndicharumbidza vari mupenyu. Joshua anobati tizvisarudzirai kuti woda kurumbidza waMwari wakuzizi here kana kuti waMwari wamakaona achimutsa zuva pamupata. Mwari akakuyambutsai. Ngatigamuchire vanhu vaMwari muzita raJesu. Haleluya. Tigamuchirwa mufundisi pamwe chete naamai. Mukazoona vanhu vamira pamberi panapa vachiti Mwari vakanaka, vanazvo zvinobatika zvavakaona, ukatenda mawandiro unozvionawo muzita raJesu. Haleluya. Wechimanje manje vanoti kana usina data unotamba nevanogona kuzokutidzawo kuramba uri online. Saka newe ukatambira kure nevanokutidza kuti uramba uri online pazvinhu zvemweya. Amen. Ako sarudzo ndeyako. Tinogara iri pasi muzita raJesu. Haleluya. Regai tigamuchire vana vedu vatakapiwa naMwari Sunday school. Haleluya. Thank you so much. We love you. You can go to your classes. Regai tise panguva ino patinogamuchirawo vatungamiriri vatakapiwa naMwari. Haleluya. Darirana baba rekubhoti pamwe chete naana amai nevana vedu tinogamuchirai. Vamwe vanoti vana vanopinda papi. It takes a lot of time. Vanotosiya vana muya vachitamba vega vachiuya kuzoita zvaMwari. Vanotosiya zvana zvitokotoko zvichitamba nevamwe vachiuya kuzoita zvaMwari. Ngatigamuchirei pamwe chete naana amai nevana. Mwari wenyu akuripirei zvinoenderana nemashandiro enyu. Haleluya. Shoko raMwari rinobva rati haagari nechikwereti chevanhu, iye uchakuripirai. Regai tigamuchire utungamiriri hwose hwaanaamai hunotungamirwa namai mufundisi pamwe chete naamai masuka nedare ravo rose. Inzwai kugamuchirwa. Tichitopa tinogamuchira vana baba vose. Vana baba vose. Haleluya. Inzwai kugamuchirwa. Maita zvakanaka, mauya kuchechi, Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Vana amai inzwai kugamuchirwa. Haleluya. Vana mama inzwai kugamuchirwa. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Regai tisvike patinogamuchirawo mayuthi muzita raJesu. Haleluya. Mayuthi inzwai kugamuchirwa. Tine mune nguva yakawanda yokushandira Mwari. Ndambotaura zvemaopening ecrusade isu tichiri mayuthi. Waizviziva kuti pakaitwa crusade tiripo ukaita zvisingaitwi unorohwa.
Saka wazatoita order, ukaona tarapo vanotoita order, wosatitori rege kuti kana isusu takutamba makutana edu ukatikanganisa tinokudzinga zvakanaka zvokuti haudzoki futi. Haleluya. Saka maripirwa yenyu yokushandira Mwari wenyu anokulipirai. Mukaona vanamai nanababa vamwe vaita zvimatukutuku zvavainazvo vakabva kure vari kuripirwa zvavakashanda kare. Haleluya. Ngaitigamuchirewo matinzi, ndiyo generation yamanje yeteknoloji, ndiwo vanonyanya kunzwisisa zveteknoloji. Pamunoaplaya teknoloji yenyu, nzwisisaiwo zvekare zvaMwari, murege kurasika muzita raJesu. Haleluya. Panguva ino regai ndigamuchire mavisitors varipo here vapindawo munzvimbo ino for the first time. Do we have any visitors who are here for the first time? Kana varipo vakadaro ndokumbirawo netsoka dzenyu maashas vabatsirei tivagamuchire magamuchiriro atinoita pano paRoadport. Haleluya. Ngativaombererei maoko vachouya tivagamuchire. Izwai kugamuchirwa. Mwari wenyu akuitirei. Hallelujah. We all understand Shona. Say anyone who doesn't understand Shona. Yes. But English, you can I will introduce myself to you so that you can introduce yourselves the same way. I am Babaji Riji. I fellowship here. I'm a married man. I stay somewhere here around Roadport. It will be helpful if you can tell us how did you hear about us? Did you see us on our media platforms? Did anyone invite you? Also want to know, are you here forever or you have just visited? If you have just visited or if you want to be here forever, we do have an English service also that starts with 8 until 9 that year also. Hallelujah. Kana baba tunakumbira muzviintroduce sezvizvi inero Babaji Riji ndiri murume wemunhu nevana munogara pano, ndinogara muno muRoadport, tinopinda pano. Mungatiintroducirawo zvakadai. You can introduce yourselves the same way. And these pamphlets that you got, we will require your information, but not for anything else except for church staff. They will also speak to you through our calls or whatever, but it's meant for church business. Thank you so much. Good morning, church. Good morning. My name is Maria. I'm from Namibia. I'm invited by Prof. Nyambaza. I'm here as a visitor. I'm not married. Thank you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I just pay a visit to my younger brother. Hallelujah. Good morning. I greet you all in the name of Jesus. My name is Peter from but I stay in that. I was invited by my sister Caroline Chihira. She's one of them. I decided to come. Yeah, it's a steak praise the Lord. Thank you very much. Thank you so much for visiting us. After the church service, our church secretary would like to meet you there by the white or cream couches written
Connecting Lounge. Thank you so much. You can take your seats. The guys bow mango chinzwa wacho mutacho kuti chine pachinoita photoshop achinodzika nguva ino regai tiisire item regai tiomberere maoko tichikumbira amagero vave kuzoita item yavo testimony. Thank you so much. Magero Hallelujah. Amen. Okay, that was simple. Don't change our mind. Especially when I talk about Catholic. Those don't change our Baba Mama. If you hear me, yeah, Saga Saga, who can do this with you. Saga Saga, but Mama, I made a name was this. And I told Mushka away with tea. Nguva yetirega chinamachiro ndisetwe operation but ndaikoko ndakazosvika pamwe kuzofonera pastor kuti ndokumbira ndinamatiro ndichitwa operation nekuda kwekuti zvanga zvandiomera asi baba akati aiwa nomwana wanga zvisizvo zvatenda matirangu vaise rega nditaure izwi ndikataura izwi zvinoita bcause ndandasvika pamwe yekuti vanhu vekoko nguva kusada kundibatsira nguva kundisiya vangoti uyu madetsera ake rega timusiye asi ndotenda pastor pakataura izwi ipapo vanhu vakatangondibatsira and for sure ndakabatsirwa ndazoitwa operation naizvozvo ndoda kutenda mama nadhedhi kuti vakaita basa vakamira neni kutodanika vaparidzi chaivo so nhanho vakatora nhano yevabereki vangu chaivo ndoda kutenda naizvozvo. Amen. regai vaomberere vachigara pasi vazoda kutenda mama nadhedhi. Saka iwe kana usikatendi iwo pasina vanokutenda pane chikuita shortfall woitawo zvokutiri mwezi wauzombotendwawo chero vakasataura asi tendwawo. Haleluya. Regai ndakangana kugamuchira dzimwe hama dzinotoona online pama-social media platforms edu akasiyana siyana ichivai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Nevachazoonawo futi tinoti time yeservice later izwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Regai nguva ino ndiisire kuna church secretary vauye necampus tuone kuti tiri kuenda north east south or north. Thank you so much. Notenda aikumere vaikuruti apasi zveshuwa nhasi ndauya necampus. Regai ndipe zviziviso zvedu zvevhiki rino. Ndichatanga nezviziviso zvinobva nana mama vanotizivisa kuti musi wa 5 May and tichange tine lady Sunday nefamily day. And saka vana mama vanenge vachitengesa avanoti ma-eats after service. Saka vanhu vachikumbira kuti hanzi vanositengesa after church service hanzi musi uwowo musatengesa. Musi weFriday 17th May kuchange kune bodo rana mama hanzi venue yacho ripano pachurch uye richatanga nenguva dza6:30. Vana mama vanokumbirwawo kuti hanzi mubate nguva nekuti hanzi kudyiwa kwemanheru kunenge kuriko na7 p.m. Masingles department vachange vane outing yavo musi weSunday 1 June. Hanzi tichaenda kuRosebank Mall. Hanzi transport fee yacho ichange ye 100 rand. Saka hanzi tinokurudzira kuti hanzi mutapure mari yemaactivities nechikafu. Hanzi tichazoziviswa zvizere nekufamba kwenguva. Vana mama vese vanokumbirawo kuonekwa panopera kereke muzuva ranhasi. Regai ndichipedzisa chidzidzo chinobva kuna mama. Hanzi vana mama vari kutengesawo ma-themed t-shirt nema-body tops. Hanzi nema-kids competition zvakare uye nemahembu. Hanzi vanoda kumaona vanokwanisa kuona CCNs kumashure uko. Mangwana tichange tine our prayer and fasting
maprayer point acho atazopostwa pagroup namufundisi asi tinogadzira zvedu tiri pano tese nenguva dza6 p.m. mufundisi vachange vari pano zuva chipiri kubva munguva dza9 a.m. kusvika na 3 p.m. kune vanoda kuona mufundisi uye vane time constraints munokurudzirwa kuita maappointment through his office secretary. Asi munhu wese anokwanisa kungouya panguva yese akasununguka kuuya panguva yese. Regai nditi chidzidzo chinotevera chinobvawo kucampus leadership. Hanzi musi wa10 May tichangewo tine campus night yedu. Hanzi ichatanga nenguva dza8 p.m. Hanzi tea will be served. Tichazoziviswa zvizere nezuva iri kufamba kwenguva. Vana vavo kune fellowship vanozivisawo kuti musi waSaturday 18 May hanzi tichange tinawo main fellowship meeting. Hanzi saka vana baba vese ngatigadzirirei zvezuva iri. Chidzidzo chedu chinotevera chinobvawo from our media and marketing team. Vanongoramba vachingwa they continuously encourage us to like and share zvinhu zvavanoposta pamasocial media platform avo. Vanowanikwa paFacebook, vanowanikwa paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Uye vanozivisawo kuti hanzi they are now in the drive to beef up the media team. Saka hanzi vese vanoda kujoina vokali. Hanzi ngationewo baba moyo kana mai Nyabadza. Hanzi saka vese vanogona kutaura navo, vanogona zveposta zvakawanda wanda. Hanzi uyai tibatirane tese tiri kuboka iyi. We are opening our students, we are encouraged to invite my visitors. Munokereke hanzi gorerino vanawo visitor waunounza kuno kuchechi vangava vakidzani vangava mhuri riri papo zvekare. Regai kuti vaenzi vese vanopera kereke service inokumbira kutokuona ipapo meeting lounge pakona apo. Masekuru vanotevera anokumbira kuonekwawo neutungamiri hwavo vanopera kereke service ino. Hanzi nototonekasi ngatisanganei kuprayer room pinda session. Saka mavhuro tinokwanisa kusangana kumarumu ari apa pamusoro uye futi nehorizon inoda kuonekwa nevatungamiri vavo. Saka we can also use one of the rooms ari pamusoro apa. Regai ndipedzise tichiti our tithe offering remains an important part of our commitment to the church and the Lord. We are all encouraged to pay our tithe tishandisa nzira ina dzipamadzako. Tinokwanisa kuita ma-EFT transport kana kuita iwo ma-ATM deposit. Uye kumashure kwezisi vaniswipe neshi, we can also swipe kana tine mabank edu. Uye tinokwanisa kuuya nayo kupera kereke service panguva yezvipo pano pamberi. Regai ndipedzise nekusiira nguva ino tinokuzara kwayo kuna baba Jiriji tichikumbirawo kuvaite chiziviso chavo chekumain fellowship akamira mutsoka dzaSenator Mention inotenda ndiomberireyo. Haleluya. Secretary of Men's Fellowship ari kukuzivisai vana baba kuti musi weSaturday 18 May tinenge tiine kusangana kwana baba tichitandara zvedu tiri kuBloemfontein nguva dzedu ngatiti 2 o'clock. Saka tosangana ikoko vana baba vose. Kana mai mukaonawo baba vekumba kwenyu variko vabvunze kuti muchimukoma naye ngavauye tione nguva yekutandara sana baba nokufara. Zvekare tine nyaya yangu yatinayo vana baba, tine mari dzedu dzatakaita mapledges efence nematiles. Please ndapota ngatizadzisei chishuwo chedu tikashedule maprograms edu takaronga kuti tinopedza musi wa30 tapedza tose kubhadhara. Project yefence yedu yava legi nemwedzi wose. Saka daikuda tikagona by 5 May tose tinge tabhadhara so that project yedu itange musi wa7. Sekugara kwatinongotigara ndichitaura ini tinoti vamwe vanoti fishi inotangira kuora kubva kumusoro, but panapa pachechi pedu panapa fishi dzinotanga kununa kubva kumusoro. Saka vana baba vekuleadership ndiratidzei kuti makanuna kubva kumusoro, ndioneyo pamapledges angu kutanga
then tosvika patinosangana tose kupedzisa chikumbiro chedu sana baba wekuleadership yana baba kuti tione kutanga maprojects edu nekuti tamira nekumbo rimwe chete wana baba weboard vafunga kuti kubvutira project yedu saka vakomana tobvutirwa rechiri mumaoko medu wana baba please ngatizadzikisei wana baba weboard vari kutotarisa pasi vari kundinyara please mboti paiwo 5 May tinetakadzirisa wana baba please 5 May 7 tinotanga saka wana baba tibatsireiwo tione kutanga zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Haleluya. Inini regai nguva inoti tinofunga contract yangu yaasva painoperera, asi regai nditi pane kastatus kandakaona kakakangoburiswa zvimatumbutumbu so vanosina kufacebook pasina matumbu vakangoburiswa vakawane chitumbu so vakawane chitumbu so zvikanzi ukaona akadai akaroora saka ukaona wese anekadhati akaroora saka regai ndigamuchire mudzimai akaita kuti kadhati akakarambe karipo regai ndivagamuchire kutana Jesu. Haleluya. Pamwe chete nevakomana kanzokwana nekadhati nevakomana vane makiya aya anopetwa-petwa aya nevamwe vanopfeka masutu ane mazipisa amanhiva rekutambira ikoko wakatorwa kutekera. Saka vana baba soni henyu asi toziva kuti hamudaro asi takutengesai zanzi vakatorwa saka nenewo ndakatorwa right tangoita kuti tione kusekerera takamirira kuti nguva yatatakamirira ikwana. Shoko raMwari rinoti munhu waMwari akanga akuuya auyega anouya naMwari wake wakapfeka angwana nano mufaro wangu kuti ndikumbire mufundisi pamwe chete naMwari wavo vauye vazotora nguva yavo vatipe zvinotiringana. Inindaya zvinomira semhuri mhenyu zvinovimba mavari vanazo zvavada kutipa mangwanani ano. Regai tivagamuchire zita raJesu. Haleluya. Haleluya. Pavanga vari kuyuthi vachiita zvekudisciplina vanhu vaimbovabatsira asi takazotendeuka. Amen. Muzita raJesu tifarire vavacherichi pamwe chete naamai vanga vachicheya zvakanaka, amai vavanzwa vachiimba praise team kamhuri kanoda Mwari tivafarire muzita raJesu. Haleluya. Kuzopedza koko chakati vanga vachitungamidza kuimba session muzita raJesu. Haleluya. Pamwe chete naMartha vanga vachiparidza kuimbi service. Ava vanhu ava vane mhosva, vanopa vamwe matumbu ivo sara vasina. Kufara minda yaMwari tingagara zvedu pasi zvishoma, Mwari ari mubatsiri wedu. Next week ndopaandoda kukurangaridzai kuti mugouya nema100 rand nevana vari kuSunday school. The number of 100 rand is multiplied by the number of the children that still goes to the Sunday school. Asi kune vana vakabva kuSunday school vada kuti pavo kuti timbo appreciate our Sunday school teachers through lunch. We are also encouraged to do so. Pamwe chete naprofesa namanyabata, our leaders of Sunday school vari vachitiitira zvakanaka. Chinhu chandakadzidza ndechekuti munhu wese anotenda anoenda kumberi. Ukaona vakutofuna kuti akatya 100 rand yangu kuti ndimufundisi here, do you know that as much as you give, you multiply your power to receive? As much as you give, you multiply your power to receive. And when you do that, you are also increasing your capacity. If you become too stingy, you don't go far. If you pay attention to detail, you are very close to prosperity. What makes people prosper is the level of attention that you give
to things. Vamwe vakatosangana nevatuma because they were not attentive, they did not realize them. Chakuradza chechi pamwe pacho is the thing of lacking. Unochara kukatenga suti yakanaka ukatadza kungobvisa kushinda kuya, it doesn't seem good. Ukageza ukasazora mafuta, it doesn't seem good. So we really need to pay attention to detail. You need, if you are to go somewhere, you need to pay attention to detail. Without passport, you are not going chitupa changu chini pakati, ningi akati zakati, gore akati pakaitika zakati. Anyone who pays attention to detail, they are going somewhere. Don't be negligent. Ukakaita kubvisa chimuti chekamasoksi nyange ukapfeka bhutsi yakanaka sei kamunzwa ikakudaidiki wamotadza kubvisa kare kachikubaya kane vanhu uchingodai uchiparidza but it's attention to detail. To what extent do you pay attention to detail? Do you know kuti kune vanhu vanotokundikana just because they don't pay attention to detail? That's one weakness. Unokuda munomuchechi vamwe vakazara neinformation iwo usina kana chinhu one chawabata. Why? You can't stay alert. Shoko ramarikanga rinototi kwarai senyoka, be attentive and be humble like a dove. Kureva kuti nyaya yekumuka kungova alert, kutonamata kuti mari ndipeiwo meso nemuviri uri alert. Vamwe vakasiyirwa nemaboyfriend kupisa chaivo. Unenge uchidya kudya kwete kudya kukabira, unotsenga kufyara kuresterera kunzwa kushuru, ukafamba futi nekuda. Be attentive. Pay attention to detail. Unotenda kuti vanhu vanobika keke vanomezha, haunotoresa uchiwotongoisa nevazisa arikoso vanonei vakaropafadzwa naMwari zvekutobika munazvo but you can't pay attention to detail, kungosanganisa zvisoripo. Imwe mota inenge yakanaka but hapana kafinishika yakadati. Munobatsira vamwe vanhu mubhedha munawo atina tsvina iri pamubhedha. If there is something in the mikaka chete munhu wese anenge achiyama pabhedha. To what level do you pay attention? To what level do you pay attention? You need to give attention to detail. Do you know that is the level of concentration that we have? How to? Do you know even you really need? Do you know the first is to go in your life? Meeting, people of confidence that will look at it, will definitely attend it. Be attentive. It's a skill that takes people to the next level. You need to be alert. You need to be attentive. Teenagers, give attention to detail. Don't sign anything without reading it. But that's another person who teaches so fast. But for Jesus.
And when I'm repeat, and I repeat this, being a habit to eat, being a habit to check. Because social media, nonsense everywhere. You are on Facebook, you are watching jokes. You are on Facebook, you are watching movies. Do you know that watching a movie is a character of the poor? Do you know? Watching movies is a characteristics of poverty. Because in the movies, the majority of them is fiction. Do you eat fiction? Do you eat fiction? Movies, mazhinji, they are the characteristics of the poor. When I ask people who are progressive, when last did you watch a movie? Watching a movie after a movie is a sign of incompetent brain. Rather, when teenagers rather solve mathematical problems, rather read history, rather read the composition of the car that is at home, break it down. What makes the car being inquisitive to know things that help you? I've never watched a movie because I don't see a reason of watching people who are making fun. And do you know the time, the total sum of the time that you spend watching movies and comedies? If you convert it to research, you can pass a PhD and become a better person. If you can watch it, why do you understand a movie and you failed O level? If you can understand a movie from start to finish, following every step, why did you fail geography? Did you ever ask yourself, why do you understand all the characters of a movie and you cannot understand one line in a statement or a conversation? The devil is a liar and has destroyed the mindset of people by populating it with nonsense, taking away the actual content. You can watch a movie once in a while, but when you watch movies every day, it means, especially Kanawuri Baba, you are lost. The other one, a whole big father with a wife and children, you are watching a comedy. You are a lost person. Discover yourself, repent. The other one, the movie, is all the character that movie, you know, being by reason. Which is one movies. How much time did you feel, did you waste? Would you follow on a celebrity? And the more viewers, the more money he gets, the more popularity he gets. You are advancing the interest of another at the expense of your well-being. Don't get to movies. Let's read, start. Once in a while you can, but it's not important. You can actually supplement, or you can actually invest that money. If you say you save 300 by 12 over a period of 40 years, is something. But come on. Je n'ai pas de research of my little. And there are good nature on TV once in a while. The night I remote in a Ghana crash. But we never think you remote. All right. TV can eat. I just say the hours they put our when I fight for TV, I'm going to 10 minutes ago. When I talk lounge today, who upload today TV, participate TV, Mumu kitchen TV, how my decoration is part of the flowers of the house. You only do
kure TV. They don't have the time. Because when you go, there's one secret in life that you know. Those with money, they don't have time. Those without money, they have time. No problem, they want to take this. But when you find out that Mamo was taken down, I want to play. But when I want to say, I just take out this shit is about to take. What am I saying to you? It is a revelation. Be careful and be conscious about how you use your time every day. But that's what I can say. Idealistic face, but no problem. That's what I say. Vano verenga shoko kamuyani. Iverenga Luke chapter number 3. Kumva verse 22. Orobregendo ngatangira kupikati ande kana Luke chapter number 3. Vaverengi msatengerelana mamuvi games nema PlayStation. Stop it. Buy them something that you helps them more. Tengera bana PlayStation ukatoka nazo kule kupremeza. Luke chapter 3 verse 22. Mweya mchene akauya pamusoro pake nemufananidzo wenjiva uye ibvi rakabva kudenga richiti ndiwe mwanakomana wangu wandinoda ndiwo wandinofarira kwazvo. Hallelujah. Mavenga 22. Alright. Mirai pakupani yake kudai baptism kupi mwari vachitiitira zvakanaka. And the Holy Spirit descended in bodily form like a dove upon him. And a voice came from heaven which said, You are my beloved Son. In you I am well pleased. Very right, 21. Luke 3:21. Vanhu vose vakati vachiri kubhabhatidzwa, Jesu akabhabhatidzwawo. Iye akati achinyengetera, denga rakazaruka. Vari vanopafadza kuverengwa kweivhangeri vabereki garai pasinja kusunga chimanje. Ndoda kungotora maminutes mashoma nditsanangure chinhu chinonzi baptism, the reason for baptism and why we baptize people. Baptism has been and it has ever existed prior to Jesus. But pari kunouya Jesu panyika aiva naforani ainzi John the Baptist. John the Baptist aiva vana vaZakaria naElizabeth. Zita rekuti John the Baptist riri kubva pakuti baptism aibhabhatidza vanhu achivagadzirira kuuya kwaJesu. Ndosaka akazonzi John the Baptist, but it's John Zakaria, mwana waZakaria. Ndiye uya kuti Zakaria anoona muchuma achinobayira chibayiro mutemberi before the curtain was torn. Obva hanzi uchaita mwana, paanozvida kubvanza uchataura kusvika musi unozvarwa mwana. Mwari paakabva atoti mwana uyu anoti John, vaanonyora chipepa paapamai vacho. Apamai vacho musi unozvarwa mwana mukomana nekuti vakanga vasina mwana aifanira kunzi Zakaria Junior. Mai vacho vavati no, haasi Zakaria anoti John. Vatazouti the Baptist. Sezvatiri kuti Profesa Nyavadza aiwa anonzi Farai Nyavadza. Zita rekuti prof nechekuita nekubasa kwavo. Madhodha ndoendotanabva. Asi zita ravo ratinovabhabhatidza naro kana ratichazova viga naro kana neitedza kwano tinoti iwe Farai Nyavadza. Iri rekuti profi rine chekuita nekwavanoswera. Saka tinozopinda muchidza vanokuti profesa. Nekuti izita rechi saka kuti Baptist, it is a doing work, not described by the work of John. And it saka Jesu achiuya panyika vari Mwari vakataura umwari vanotokonfeswa pazuva rebaptism kuti ndiMwari. This is my Son in whom I'm well pleased. But why did Jesus got baptized?
and why do we get baptized? Sei ndichifanira kubhabhatizwa, regai ndiverenge zvinoreva baptism. The biblical meaning yebaptism, regai nditange the dictionary meaning. Dictionary ya Oxford. Munhu asati atengera vana dictionary, but akamutengera PlayStation. Dictionary meaning of baptism. It's a Christian sacrament marked by ritual, use of water admitting the recipient to the Christian community. So according to the dictionary, when you are baptized, we are saying we are being admitted into the Christian community. And in every community, according to the dictionary, welcome to Christianity with the evidence of dipping you in water 3 times. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Trinity. So according to the dictionary, you are being admitted into the Christian community. So you are now a member of the Christian community. That is the dictionary community. But in a non-Christian, spiritual, it's a ritual for purification. A ritual for purification if it's not being done by Christians. But it's a Christian science. Science, SCIENCE, not SIGNS. It's a Christian science. Purification by submerging in the Spirit. Can I put my Christ to make sure my purification? Yekutanga lemuvura yechipiri lekunozeta baptism of the Holy Spirit. John the Baptist akaita yemvura aana kuita imwe yamusheni yemwe yamusheni pane vanhu vese vaibhabhatizwa yakaitirwa Jesu chete. This is my visitation of the Holy Spirit. Ibaba yakanga ine targeted to Jesus only. Iye Jesu anozoiitira vamwe vese akuenda anoti chigarai muJerusarema musakude kuparidza kana kuita zvechechi. Ndigarirei muJerusarema muaparo kusvika vabhabhatidzwa nemweya mutsvene kuda kuti Jesu pavari kutanga ministiri yavo ivo vari kubhabhatidzwa 1-1 vobva vatakura vanhu vese for 3 years. Vazopedza kuvatakura for 3 years vobva vasiya vati whole suspended. Taisa neutral mirai pavari kumira kuda kuti pakaburuka mweya Jesu achiparidza vanga vapfeka Jesu vachifamba naye pesa pakunomira mweya Jesu achinzi aenda mudenga anobva ati kuna Pita nevadzidzi chiregai kuita zvechechi chimirai mufeve nemweya tobva tazoenda paPentecost vakutaura kuti achiti handina kudhakwa hatina kumwa zvinodhaka asi tapfekwa nemweya. Saka kuti baptism yemvura iyeyo inofanira kuzonosimbiswa nemweya kuda kuti ine phase 1 nephase 2 to complete the structure. Ndiri kududzira baptism handiti tobva ndaisi then imwe inoti an act or experience or ordeal by which one is purified, sanctified, initiated, and named in the Christian community. Kana kuri kuRoma vakakuitisa sacrament vanozopa zita something like that. Muzobhabhatidzwa nokuva nevesitani. Saka kuRoman Catholic nevamain churches vakabva vazozadzisa iyi text yakavereka kuti musi webaptism vanokupa rimwe zita. Ndakanchikupai biblical spirit inoti dictionary meaning. The baptism biblical meaning is this. In a 5, 1, 2, 3, 4, 5.
It's a first one, not it's a rite of washing with water as a sign of religious purification and consecration. So you are being purified from your past to the new. It's a requirement. Then the second one is a symbolic cleansing of sin by being immersed in water. Baptism is a symbolic cleansing of sin by being immersed in water. For us to be born again, we need to be cleansed of sin. And one of the signs or the practical thing that is tangible and visible that we do to make sure that we are cleansed from sin is baptism. It's a public profession of faith in Christ. It's a public profession. You are publicly denouncing any other power and you are accepting the first faith in Christ. So it's a public profession of Christ, of faith in Christ. Through this act, now I am a Christian. I am accepting Jesus. Did you pay attention to detail? The other one is cleansing or washing of the soul from sin. So in as much as it's a physical act, it has also a spiritual meaning. The same time that we are immersing you and cleansing you from the physical side, spiritual, it's something is happening inside someone. So baptism is also a double type thing. It's a spiritual and a physical cleansing that is done when we baptize you. The last one, it's evidence or it's a proclamation that I'm dying to sin and a new life and having a new life in righteousness. It's declaration that I am dying to sin and I'm having a new life in righteousness. That's what baptism is. So it's not about Mawa and Another. Jamaica said, those who know about baptism. So baptism is super legal and the baptism I need to be ways. In a designated people that does baptism. And every baptism in it was in the presence of an ordained pastor. When a self-ordained pastor, no. But you are paper trail, I ordained one line. We are from cheating. My elders are baptized in the presence of an ordained pastor or as a delegate of the ordained pastor. It's not everyone who baptizes. We are not swimmers, but we actually baptized. It does not mean that. Imagine you see that. Yabuda Shakana and one man's misses a man that you know and Saka. That can I be baptized again? Ukanyanya zviva mubati kunotangidza kufanati. Kana zvarema kune vamwe haana chinhu vauya kuona ha vanhu vanarambika munhu I need to baptize again and I am baptized. But if you are not sure of your baptism, where is the baptization? And I'm darling. Gataurani. Kana vakabhabhatidzwa nakomrade kwete nabasa. So guys, tibhabhatidzwa. Nakomrade vasina kana bepa vasina kwavanozikanwa vasina ofisi yavakamboyo vakambomuka mangwana vachiti ndinonzi apostle Abraham. Vakadaro katitangife. Kana vakabhabhatidzwa navo. The moon, a man of no fixed abode, he reports to no one.
Do you know that even my church founders animal structures where they report to? But you are not about to learn that pastor notes and it is like a devil that of sleep. Mugamba Zayo to Babikira Baba and Nagakira, Gatan. Jijitira Shagani, Shaka. Look at the time when you have baptism, Shagana, Maria Lucaria, Chichitira Shagani, Shagana, and I ate a good Sanampo, Kitimariati, Godere, Batite Shagana. I'm not sure, do we have those that have wisdom, that have gone, especially brothers that are organized and that look, that pay attention to detail, to be able to assist Maria Charle, a PhD student from Namibia, who is visiting to Professor Yamada's supervision. I thought those boys that are smart could actually go and interpret for Maria. There's life there sometimes, you know. Where is Maria? Yes, I'm looking for one smart. Is anyone interpreting to you? Okay, all right, yeah. Thank you. She's taken care of. But who knows what God can do? Maybe Maria is only a way to South Africa via Zimbabwe. See you at home. We appreciate you just for you to be in our midst. It's a motivation to our teenagers and to our Sunday school that it is doable, that you can start and visit in another country. All right, your baptism in that operator. And I will get a question you can inbox me. I can explain further at individual level. My last statement is that I'm in shoulder language, when you say move, who you move, it's a composition. Yeah. You can write a composition. As soon as the word apana move. Do you know that our language, Shona, is very rich? You know the model words are putting my weight. Why do you know the relation of 5? Muso, no relation of 1. I think no relation of 1. But my time is so confused. I see a got woman who knows that I don't know who you moon. But no Sarah is Russia. And I'm going to but when I'm going to get a baby, I'm going to get a drop. And how much you guys get a visualization of a baby? There one statement. So it's one of those things. Last week, prayer. We were speaking about prayer. I want to continue the church prayer. I want to give you the types, the generic concept of prayer in terms of how it has been structured by those that have lived before us and those that have tried to interpret it. Prayer is subdivided into 4, into 5, into 10, into 20. But there are basic primary 5 criteria of prayer. Those are basic, they can be further divided, but prayer is normally also, all the 5 of them, they are also contained in the Lord's Prayer. Can somebody put for me the Lord's Prayer on the screen? Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. This is
ndichiparidza deni muchiscrolla. The first type of prayer inonzi adoration. The first type of prayer inonzi adoration. Mukushaya notice prayer in understand. Adoration is worshiping the Lord out of a deep love, respect, and admiration. That's when you worship the Lord out of deep love, respect, and adoration. So in adoration, the three keywords is love, respect, and admiration. But later on this prayer, not our Father who art in heaven. We are starting by adoring Him, telling Him who He is. I'm shy of this prayer. Okay, Yahweh. In this manner, therefore, pray, our Father in heaven, hallowed be thy name. Let's go. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Yahweh, I don't care. The first part, I know your will be done in heaven as it is on earth. Is in your will be done on earth as it is in heaven. The adoration concept, so adoration is when that's when the Lord's prayer. One, you are acknowledging who God is. You are inviting God in your life, and you are submitting to who He is. That's adoration. You can adore Him using any other scripture and any other verses, but in adoration there should be deep love, deep good respect, and you admire who He is. Amen and amen. The next one, Yahweh, is the prayer of supplication. Petition. Supplication is when you are lifting God and you mention your needs and your desires. Then petition, supplication, you in a higher authority to do you a favor. Petition, you forgiveness of sins. You see what I'm saying? So this, we are going to give us the day, our daily bread. But as much as forgive our sins as we forgive others. Je vais talk supplication. And this petition. Those things, petition and supplication, they all constitute asking from God for what you want. Then the other one, the prayer of thanksgiving. Kutenda Mwari, andita kumira kurekere vazhinji, takumira chingwa chetu chezuva nezuva, takuchita the thanksgiving. Thanksgiving, wakutenda. He has delivered us from evil, for yours is the kingdom and thy power and the glory forever and ever. Paulo, to deliver us, it's part of petition. Do not lead us into temptation, it's part of supplication. You see what I'm saying? Then thanksgiving and it. Deliver from the evil, thanksgiving. Yours is the kingdom and the power and the glory forever. Kingdom. Excited. Kingdom. Thy kingdom come. Yours is the kingdom. Kingdom. Yea. Thanksgiving prayer
appreciation. When you appreciate, but can in thanksgiving, the appreciation, the concept of praise, of appreciation and thanksgiving in the Bible, it was not done verbally. When I came to Zwara unaenda naye kumsula baada nikanjira nechimombe ne wild depending on how you act. Thanksgiving is not by word of mouth. Appreciation it's not by word of mouth. Sabana kutarisa kutikana batitira Jesu zvavatitira tigozwana kuvatenda nechinokatika. Prayer of faith. I don't know the prayer of faith. About prayer of faith. What is prayer of faith? Trusting God to fulfill His promises and answer our request. In the Bible, to get up to petition and supplication. But the prayer of faith is when you take the word of God in the Bible as is and apply it to your current situation. Prayer of faith, Shanda and Waita call a scenario in the Bible. The Maria Abraham, Maria Isaac, Maria Jacob. It's a prayer of faith by Israelites. Says Abraham, Isaac, and Jacob. So to us. So it's a prayer of faith when you pray trusting. What is written in the word of God is happening to you. The prayer of faith. Is the case of so and so. So this case shall be quoting the previous judge who existed 20 years ago. I got the outcome. But case judge, my lawyer had solicit the judge to say, so prayer of faith recalls God's promises through repeating His word. Shana Plebana, deep rooted in the way, who understand scriptures and apply scriptures in line with their situation. Imagine this. You don't need to quote it at least. And your generic prayer categories. You can further break them down into 20 or 30. But Thanksgiving prayer, but Thanksgiving prayer, but Thanksgiving prayer, pano kuda zvinhu zvakaita senge maofering, pano kuda zvinhu zvakaita senge anonzi matai, pano kuda zvinhu paposo tichiri papo tinotaura Thanksgiving, pano kuda zvinhu zvakaita senge patinoti Thanksgiving, pano kuda zvinhu zvakaita senhetemo. Munonigadzirira tafura pamberi nevadzivisi munhu achidetema yaThanksgiving. You see what I'm saying? Thanksgiving imwe yacho inobuda nemapledges. Mwari makandiitira chakati nechikonzero chezvamakaita handichazoregi ichi. You see what I'm saying? Saka maprayers aya maadoration yacho inogona also adoration can be broken into 3 or 4 or 5. But adoration yekuappreciate Mwari who He is. Father, adoration, you will appreciate what is done in your life. Father, adoration, you will appreciate what is going around you. Father, adoration, you will appreciate what God has done to others. In the intercession. So, adoration that can be broken. You know, adoration, you put out who God is. You say adoration, you put out what God did. You say adoration, you put what God does. You see what I'm saying? 1, who He is. 2, what He has done. 2, 3, what He can do. It can still be in adoration. You are adoring, but in advance. It's some present tense.
something that is happening now. Muringa, Vanavara, Vakavara, Vakatirana Kusa. It's now past. Muringa, Vasina Kundika, adoration, that can be said. Adoration, petition, supplication, thanksgiving, faith, prayer. I don't remember bracket categories. They can be further broken into many other categories. Amen and amen. Then I am a wait I am a Jimmy Janita. But it's not the oral or the verbal adoration. Let the practical adoration. So every type of prayer has two segments. It can be practical, it can be verbal. Who adores God does not tell you to marry Makati. I don't know Shkambako and Samif over Sama. I don't know my faces, the master structure, I don't like the gallery, I don't take a man. You see other thing. Ramadan, second Thanksgiving prayer. Whenever I'm going to do that, that's paper. It's two Thanksgiving. It's linked to the blessing. You see other thing. My prayers are, they can be verbal, they can be practical. But in my life, I move your members as an action per day. Alright. The church over next week, the chief pays the silent prayer. We are praying the 2 Corinthians chapter number 10, verse 45. The one is streaming and leading. Mono, 2 Corinthians 3, 4, 5, chapter 10. And verse 3, 4, 5. For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but might in God, for pulling down strongholds, casting down arguments, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. That's our prayer. That's a prayer, confession, supplication, petition, adoration. Because every time you say you know the prayer, but don't you stand up? It was casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to obedience, to the obedience of Christ. Prayer is the weapon that we use to cast down my strongholds, to bring down my covenants. Prayer as it is, it's more than a gun. My spiritual actions, so come to prayer, as an academic concept. Academic. Prayer is a weapon that can actually, prayer is like a missile that someone has, but it cannot be seen by naked eye. Prayer, but it is prayer that is as a technical thing, like a living thing.
Hallelujah. Do you know that many people, they failed to apply the concept of prayer? There are so many concepts, there are so many strongholds that have disobeyed God. But how do we correct them? We use prayer. Do you know prayer is power to win wars? Jehoshaphat, when the people were gathered against him, our theme scripture, when he said, believe in the prophet, believe in the Lord and shall be established, believe in the prophet and you shall prosper. They went to pray. They did not sharpen their weapons. They did not find other people to join hands with. They went with the prayer. When the uttermost prayer is done about a situation, the physical world will start to submit to a prayer that is done behind a closed door. Under a tree, you can win a war. As long as you are praying, under in your household, you can win wars. But as long as you are praying, they did not go to fight. Shape your life into prayer. Learn to pray. Exercise in prayer. Behave a habit of praying. Don't let prayer as a subject. Implement prayer. Every stronghold submits to prayer. Every error is corrected by prayer. Every church who focus on Jesus, usiku Peter nado achina matiro anoda mchebe Paul na Silas jail ofrika chakaitika in prayer but jail ndo akafrika physical kuna kuti zvinhu zvepatama kana zvikana matirwa zvinotanga kuva zvazviri while prayer inoshanda. Jesu akapinda pamuchinjikwa haana kuenda akatya shoko ravanoti akapira mugomo akanonamata akati baba kana kuri kuda kuwe kwangu kana zvichibvira ngaudari ukaverenga Luke chapter 9 verse 5 inoti achiita transfiguration akira mugomo achinamata pakauya varume Elijah naMoses vakasvika shoko ramari kudenga kukavhurika that this is my son in whom I am well pleased. Vana vavana vaikaratidza nyaya dzavo nakunaka ngadzimbonamatiriwa kana nyaya yapedza teidayo pamati regai kunyorairwa pakunamata. The foundation of the backbone of a Christian is prayer. Zimba remukristu riri pakunamata. Learn to pray. Can I pray this? Can somebody learn to pray? Kudzidza kunamata. Kwete kuverenga nezvekunamata. Dzidza kunamata. Salvation is not only one-time thing. When I'm saved, I'm saved. Salvation is that thing that stays with you. You need to stay in a prayer. Acts 2:21, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Ground in every situation that you are in, when you call the name of the Lord, you'll be saved. Every situation. Baba vanopenda kukanselingi vakakanwa prayer. Baba vanopenda kunotsvaga zvinokugira ivakakanwa prayer. Hakuna munhu anoramba prayer. Hakuna munhu anorambidza prayer. Hakuna munhu anovharidzira prayer. And hakuna munhu anoramba kunzwa prayer. Why inoenda pachigaro chenyasha yonotanga kugadzirisa ichibva nekumusoro haigadzirisi nepadumbu inotendera kumusoro. Every mindset that exalts itself, it shall be put down through prayer. Those are the children of God. By that over, Baba was about to Balak. Achinetana. And the Baba was to never was seeing that I can get it. Don't you know that I'm Mishani? How that can get this out? But I chicken. China to Fagana in the same. Better to Fagana in the pizza. Better to Rome, but prayer equips you
achifamba hondo dzake hadzisi dzepanyama ndedzepamweya. Vakarohwa vana vaSehi nevaAmoni havana kurohwa panyama, vakafa panyama but vakanoverwa kupureya. Nyaya yakagadzirwa naJehoshafati nevaprista kupureya. Pavakadzika gomo vakaona vanhu vafa, kunyange zvaiitika panyama but zvakanga zvagadzirwa mupureya. Unogadzira chingwa chevana mupureya, unogadzira mereji mupureya, unogadzira dzimba mupureya. Is there anyone who is weak? Pray. Is there anyone who lacks anything? Pray. Is there anyone fighting you? Pray. Everything that you see is made in the spiritual world. How do you get access to the spiritual world? Somebody needs to pray. The strongest pastor prays. The strongest Christian prays. Do you know that the steps of people are ordered in the spirit? Don't you see them in the color? Munarona matamari, pakaita marobas, anojesu. Munarona matamari, pana panoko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 no
overflow ndozvandafunga hauna kuchifunga not to those that are in Christ there is no condemnation. Those only in Christ. How do you abide in Christ? It's prayer. Don't value your title, value the time of prayer. Don't value your assets, value the time of prayer. Don't value achievements, value the prayer. Why? With the prayer every situation is sustainable. Hallelujah. But the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in the name of God for pulling down strongholds. Do you know that strongholds, ever families, are being stronghold. But our weapons, that's not correct. That's not correct. What is correct is, do you pray? Are you strong? Are you strong in prayer? For our wars are not carnal. Our weapons. What change that you know at this physical. One that you know at this physical. You must start a week or two ago. I had a dream. I was driving my car. I saw a wall, a trench. I stopped. When I stopped the car, I went and checked the trench. I realized that the trench was deeper and wider to take in my car. I was daydreaming, and I went back to the car. When I was there, I got so stressed. And why a trench when I'm there? Then the Holy Spirit said to me, point where you're going, in a dream, and I pointed where I was going. After I pointed where I was going, I slept. I woke up and I slept again. And I said, what does this dream do? The report of that said, when I slept again, I dreamt again. I saw now my car was ahead of the trench. And then before. And now I'm ahead. But the change is there. Then I asked them, how did I know? Then I heard a voice saying to me, could Africa play with Africa? Akuitwe wisdom. Kunoitwa nekuti wanongedza kuinani. Kune vanhu varikuisa so much effort in physical parikuda prayer. Pamwe pawakakumira you need to pray. Vana vana vamaendera kuvimbisai. Varoya havana kuzorora. Vavenga havana kuzorora. Vanodya vanhu vachiri kungodya vanhu. But simba rekurarama kwemukristu nderekuita pull down kungonzwisisa kuti hondo dzatinorwa hatizi physical. Tiri kurwa hondo dzemuchadenga. Tiri kurwa nevaono dzenyika ino. Vakagareka kudaisoo. Madhimoni haafari kuona uri papa. Vamwe vanofungidza kuti ndachikamuka. Jesu akuchengeta.
vamwe vanokwanda kudangadzwa Jesu akuchengeta nekuti Satani hasatarika basi achifamba achitsvaga people to devour. But when we pray, when we have spiritual covering by pulling down the strongholds and everything, you know, anything that exalts itself against the Lord, let them die, let them perish, let them fail, let them struggle. But if I look at it, my strongholds, you are, I don't know what. If there's any habit that rewards you more than any other habit that you've done upon the face of earth, is prayer. There is no any other rewarding habit that you can do besides prayer. Learn to pray in season and out of season. Learn to pray in your car. Learn to pray in your bathroom. Learn to pray in your kitchen. Learn to pray as you walk. Be addicted to prayer. You will never go wrong. And anyone who is a prayerful person is very dangerous in the kingdom of the devil. Anyone who ukaona utsono bongofuratira wewe ndozvinoita munhu anonamata vanoiva vasvika pamunhu anonyengetera and deep rooted to prayer vanotoshorwa havaswederi padhuze naye. Munhu anonamata anonetsa kubata nekuti maziso anopofomara musati vasvika. Wayo munhu anonamata anorwadza nyika yerimba. Munhu anonamata anoremera madhimoni. Munhu anonamata anorwadzisa varoi. Munhu anonamata anorwadzisa mastronghold epanyika. Wayo havana access kune munhu anonamata. Mwana wemunhu anonamata anopisa. Motikari yemunhu anonamata inopisa. Nepanorara akazara neminamato panonetsa kusvika. Prayer is like a fence. Prayer is like it's like a powder. Lakatendereta unozvosatana achifungwa naMwari kuti maboona here Job. Zvikanzi ndamuona, zvikanzi vataura naye, zvikanzi ndingamubata shiri, vakamutenderedza. Vaibhebhera vazotaura pakuti Job ainamatira nevana vaswera kumunda nevaswera kumombe zvichiti Mwari zvichida vakutadzirai. Ndokuti Job akanamata pakusvika kuti Satani aimudongorera ari distant. Ndine mwana wamarero ari kutaura naye vakanani avo chimbonamata zvekurwadza madhimoni, chimbonamata zvekurwadza mweya yechina, chimbonamata zvekurwadza varoi, chimbonamata zvekuremera nzvimbo yemweya, nzvimbo yemadhimoni. Panogara varoi ukasvika ngavarege kurara. Vanoromba kufunga varemerwe newepo hwako. Zara nepureya, kumbira nyasha dzekugara mupureya nekunamata Mwari uchideresa. Any other weapon fashioned shall not prosper to the prayerful people. But I think the secret of prayer success. Secret of success is prayer. Be immersed in prayer. Vakatitangira kurarama, vakararama pamberi pedu, vakatitangira kurarama, vakararama pamberi pedu, vakatitangira kurarama, vakararama pamberi pedu. Vane zvimwe zvavakaita vana Elisha zvekuti anototi kuna Gehazi, vauya nemoro nemabhiza, vauya nemachariots, isi hatina kana bhiza rimwe chete, hatina kana kuti rimwe chete. Vanoti svinudzai meso ejaha. Ende Bible rinoti vatumwa vekudenga havana kubatana navo kana kuvauraya. Iye Elisha kuti ngavave mapofu, vave vamapofu vaenda navo kuna mambo, akaenda navo nevabviri vese vasingaoni. Unoziva kuti chimwe chatikuwadza savaKristu kuda kurwa nevanhu vepanyama nenzira dzavo. Hande yeprayer room. Ndine munhu anokutaura naye ndakaona ngatinopindai muprayer room timbonodistroya mastrongholds evanhu. Mazwi munoziva kuti nzvimbo dzemweya mazwi akakosha. Kumbonanata ndainyengetera nezuva ndinokufunga ndikati naye zvinofamba sei kuti isi tinoona mwana chinofa vasina mari vachirarama tichikumbira Mwari kuti arambidze rufu. Since I became a pastor 2012 to date, I've got buried more than I think it's 5 since 2012. Kunyatsona kuti mweya werufu une chekuita nemunhu anonamata.
ukasanamata unofa akauya kuzouraya pane parani kana takunamata Mwari dzimwe hondo tinorwirwa rumwe rufu tinodanidzwa kumwe kunyadziswa tinoseva vana vakana namai handina ine secret yandakuudzai uchakuti kana maziva matypes of prayer ngatigare kupray ngatinzwisisei chinhu chinonzi prayer. To those that are spiritual, everything is spiritual. To those that are in Christ, pray. Pane zvino zvinhu zvamunofunga kuti zvinoda excellent zvichinoda kunamata uwenyengetera chechekweni pane ndakazoipakati zvendidzwe nokufara ndidzwene ishendidzwe nekufara pamwe pacho unochiyatsona pande kuenda hapana kumira mushe hondo irikusimuka negore rasimuka mumuri rakaoma kuti ishendidzwe nekufara dhamira kwatini kuponesa unopana vanhu vanotara naiso izvo zvidakamira so penyu unenge uchiita seusiri kufamba. Did you pray? Chinhu chandinofarira prayer kana ndovaudza Mwari I don't need to expect him to answer kana ndatovaudza vanhu chinhu chandinofarira prayer I expect him to answer kana ndatonamata vatopindura because anoti to those who have faith anything that you shall ask in my name it shall be given unto you. I am praying just in faith that if I ask he answers. Unoziva kuti vanhu vakawanda vakuvadzwa nemakana windo the more faith unoda zvitozvicharaizvo kune vamwe vanhu kuti pese paari anenge achidaidza mamhepo pese paari anenge achidaidza madhimoni pese paari anenge achidaidza mweya yetsvina pese paari anenge achidaidza mweya yerufu daidzira iwewe. But when we pray, when we speak to the Lord, when we communicate with him, those things are reversed. Vamwe vangu vatishuri kune vamwe vanhu vane mamwe masikomodza avakaregerera akapfuurira mambiri akadarikira unozopuwa achana I've kept the faith kuronogona kutadza kutenda kunopora kwakufanira kuteura unogona kutadza kurarama pawaifanira kurarama unogona kutadza kudarika pawaifanira kudarika. Vazhinji vamwe takatosvika kota to success mastrongholds never weapons and the warfare ikatanga kupindwa nezvi tikarega kunamata vana vakatarama tikasanamata tinofa even tiri vaperi panyama vati pamweya tinenge takapera. Prayer, do you know the greatest asset that you have? It's your words and your faith. That's the greatest asset. Ndaitaura nemama achindifonera akati mufundisi zvakaoma akatsanangura nyaya yake kweawa ndichinzwa achitsanangura but ndinokupo apedza kutsanangura 1 hour my spirit was disturbed. I felt depressed in the spirit. And I did what I do best. Apedza ndakamupindura ndikati ndazvinzwa zvavataura zvikasaka matichinga handina mhinduro. I need to pray. Zvikasi for how long do you pray? I don't know. Can I? Handiti wanga uchizira nyaya iyi kwemakore wandiudzawo nhasi chinditenderani muizivawo handiyanga ikango uchizwa kumakore chinditenderani muizivawo. And I was driving ndikapedza ndikataka kunamata ndiri mumota ndikati Mwari ndanzwa nenzeve dzemunhu asi dzemweya dzanzwa ere dzangu idzi dzepanyama dzakunzwa dzamunzwa but dzenyu riri musharukwa dzamakaisa mandiri kuti ndinzwe dzevanhu dzanzwa ere. Apedza ndikamufonera ndikati mangwana
wozofona mangwana akafanira kufundisa vana chadichikura zvinhu zvese zvikuita uye zvanaka ndikati sati zviri kuita iti zvanaka. Kune vanhu vari muno nokuti vakatendera ma-spiritual warfares to dominate for people, ma-evil spiritual territories anoda kunamatirwa. Vana vavanamai hakuna machira anobvisa mhepo, hakuna mvura inobvisa mhepo kusiya vei baptism papiri baptism ikangoswa bhodho ichitaura kudaipo rono munango vakulaya prayer vosvika nguva yaunonamata. Unomwe munhu arikuti I don't have a petition, I don't have a supplication, but you can do thanksgiving, you can do adoration. Pane zvandiri kunzwa hatiri kuti might in the name of in God for pulling down of strong. But the weapons of our warfare are not carnal, but might in God for pulling strong. Tine masoko ndakafana kuparadza masimama. Unoziva pamwe pacho tinolimita Mwari tobva tataura mastronghold atinoziva. Kune mastronghold anofanira kutambuka iwe nentanamata. Tinogona Mwari mangwanani timboti mastronghold ese nemawars ari kurwiwa munzvimbo dzemweya akatikunda Mwari vavagadzirisa. Kana vachaona vachiti prayer is the weapon that correct maerrors even in the generations. You can correct the errors of generations through prayer. Zvaka nakamoyo wangu kudzashe zvakanaka nakamoyo wangu zvakanaka nakamoyo wangu kudzashe ndicharama. Over and over.
destroying every altar and every stronghold that fights you and your children. Mama acha utubazi ndema generations. We know where we can reverse. Mama acha utubazi. Who manifested is not the only sign of Manama. Munamata or got posted into the Timbo pin them to the Timbo every stronghold that is fighting us or that shall fight us, let it be destroyed. Jesus Akabata Faro, Jesus Kuno Faro, Timbo Timoto, Nobody said what was the way. And I will tell you that again, Kumakori was everywhere, Chiroko, peace, the searching spirit to go and search every corridor of the spirit that is holding you tomorrow. My says, I don't know this way. What you want me to remind is that I came to go to me, Timbo town, a water. Nasitula munonde ngao ivi madara ngaba aicha akataura chibonga neo hati bono chisaya through prayer kune vanhu vakafanana naJoshua